Nairobi, Kenya. Ndima mchindichiva ndawe. Nairobi, Kenya. Innocent chakanyuka zita. Mhosva yangu ndeyekubhema masigarettes, kubhema mbanji nekumwa doro kambwa. Pamba ndakadzinga maroja ndinogara nchiitira duty kumamanzi vachipinda vane 6 months varimo ndinoita duty, saka ndakapopota nyaya yeutsvina pamba pavaripota kuno kumaroja akaripota. Mamchitoverenga nezviguniro zvakati wandei. Munogara namama? Mama vanogara nevasikana, ndakabva kushayikirwa nababa, ino ndogara ndega, vanogara nevasikana vaita brain therapy. Vasikana hanzvadzi dzako. Iwe unogara na? Ndogara ndega. Wasika wangoenda uchinoitira duty? Ndogara ndega pamba pevabereki. Saka ndogara nemalodgers handinawo. Saka malodgers handinawo acho ause zvazvoti ine ndine utsanana hwangu hwepamba. Uri smart ndatokona. Kusaka waita duty vachikubhadhara? No, avabhadhari, and I don't count their caches. I have my own pockets. Utori nebag? Yeah. Une makuru mangana? 39. Ko muri yako ya muri hauna? Ndine vana. Ndine vana. Vana, ko mai vacho? Vari ku Chinoi. Makasiyana? Nyaya itori family planning, because every time ndine vana vakawanda so far. Oi family planning kunovaendesa uchinoi muri kwarare? Kutombo separate nazvo kuti vana vandinawo ngavambokura. Uitori method? Mune vangani? 12. Mombe akura sei? Ane 19 now. 18, 19, so 18. Kubva pa 19 years kusvika pakati pawana 12? Yep. Gore mwana. Mama methods akaramba? My methods family planning. It depends how you pocketing your cash, how you planning your life. It depends how I'm planning. I'm talking about vana muri kutovada 12. Makaita vari planned. Makaita vari planned. Yeah, really. Ndazwa mati mimi kuenda kwa uchinoi yanga iri method ye family planning. Yes, kumbo separate ndimboona magiasi. Saka vakauya musimudzira kusvika kuenda pa 13. Even 40 or 50. Vana. Yeah. Umushanda kupi? I'm a scrap dealer, I'm a gambler myself. Dzinonitobatana? Seriously. Mari dzacho? I'm a gambler, I'm a heavily. Saka nyaya makaunzwa imimi ndechi yeduty dzasangana nemadrugs nene. It's my habit. I don't sell drug, I smoke. I smoke weed. My drug randobema, I smoke weed just. Okay, munetarisira kuzvisiya here kana kuti itoriwo family planning yekumboyo kuno? Siya ndinetarisira ndozvide through kuti they are taking advantage kwandiri now just because anditi havasi mai vakareport, but I'm here in this facility. Akaripota ndiani anzvadzidzi? Malodgers. Maloja? Yeah. Wakazwa ni maloja pano? Roja ndo rakandiwina. Kusaisa here? Kusaisa. Yeah, kusaisa. I'm an artist again. Hama dzangu kuti mai vangu izvozvo ndikakupai playlist kungonotandara navo musina varakidza tumire Matrix. Munogona kuuya navo vasingazivi pafacility vachitotamba vachitoti mwana wangu anoimba mwana wangu ari kwakati. Maki ndimunayo? Yeah. Mamuchiite? Ndowanzogesa nebubble bath, handikwanisa kugesa nesipo yekuzorera. Yekuzorera. Saka maki iri nani? Yeah, ndikutoona ndikuuza safe. Ndakaunzirwa mabubble bath pamanga muri kuMayboriini. Yeah. Saka ndakasiya nchida kutanga ndaona kuti kembi kwacho kuno vana vari kuno kunoti saying Matrix kwakamira sei, ndakachengetedza sipo dzangu. Maifunga mogona kutsotswa mabubble bath? Nevamwe venyu. Ko musabeuka vakasiya but vachazoya nawo. Musabeo mabubble bath avagone kushandisa dzekukwizira idzi. Alright. Saka mukasiya mbanje mimi. Modzokera chicha muri kutarisira kuwana kubenefita from Matrix? From Matrix? It's re-engaging. My program is fine. According to myself, my program is fine when I work with the bank. I'm lithium in Goromont here. I'm lithium mine. I'm the owner of lithium mine. Oh. Yeah. If you check much, if you did much, you see business somewhere on my shelf. If you check, I'm checking you myself. Saka vana venyu vanodzidza kupi? Vanodzidza kupi? Mafestivals angari pa St. John's ne St. George's. It's okay. All right.